Tinokukwazisa zvakare mugore rino ra 2023 apo tiri kugadzirira mhemberero yedu ya Arthur Shearly Cripps murume uyo akabva kunzvimbo yeEngland ari mupriste achiuya kuzoshandira kuno richiri diocese remashonaland aine shungu yekushandira mwari achishanda muvanhu vatema achiedza kuvakurudzira saka ndicho chimwe chinhu chikuru chatinomuyeuka nacho zvikuru sei patichaya kuzopemberera kubva musi wa 4 kusvika musi wa 6 August gorerino handizive bishop murume uyo Arthur Shearly Cripps mupriste akanga ari munhu akaita sei kuti aite mukurumbira wakaita sei uyo Arthur Shearly Cripps akanga ari mupriste akashandira mukati menzvimbo ino yemanyene ari mupriste wechichena asi nhoroondo ino yatinoverenga pamusoro pake inotidzidzisa kuti akanga aine chido chevanhu vatema. Vanhu vatema vakanga vari pamoyo wake zvakanyanya. Ane nhoroondo yakakura yakaita mukati muno mumanyene yekuti aibatsira vakanga vachishaya vasina zvavakanga vainazvo mukati meupenyu hwavo. Aivairwara aivanamatira uyewo achivabatsira kuvaendesa kuchipatara chekuchivhu chakanga chiri padhuze achiita zvokufamba netsoka. Murume ainamata zvine simba zvokuti aitonamata kuti mvura inaye vanhu vauya pamunamato vaitodzokera vachimhanya kudzimba mvura ichitonaya. Saka mabasa makuru atinomurangarira nawo ekukurudzira nekunamata achidzidzisa vanhu kuda Mwari. Vechitema vazhinji vakashamwaridzana naye nekuti aivachengetedza kubva kuudzvinyiriro hwavachena hwakanga hurimo vaivachishanda mumapurazi aivaita kuti vapiwe mubayiro yavo yakakwana achimiririra vanhu vatema mukati menyika ino mukati menharaunda ino yemanyene. Saka ari pamoyo wevanhu akararama kwamakore anokwana kuita 83 years akazovigwa panzvimbo ino muchechi ino yatiri ndo maakaradzikwa. Nanhasi maAnglicans ose anorangarira mabasa makuru aakaita. Tinokutendai.